Ndopo kugara panapa. Inga vanhu vanokura nhai. Hey, kutoro Joe wega chikumbira. But I wonder kuti landlord wache anopuwa mari yake rent here. Kudhara ikoko German. Urikuona last month kai. Lendazi wangu anga akutoramba bunduka. Hanzi yeye chikombera wagara kaunongondipa mari in time chichi ndikati maya mudhara. Torai bundu makaenda. Asi unotogara uchivapa rent in advance. Saka waita mari kaiwe. Hapana kana mari kule mani. Ngodai nekudai soka. Ko boy here kwenyu ku Australia uko. Not bad. Kwenyu kunokuka. Ndirikuona zvinhu zvese zviri pa slow motion. No wonder why sisi vangu vari kurwara mani. Havangambotadzi nemahash living standards ekwenyu kuno ku Africa ya. Murikutiko kule mani. Kwa isusu zvatinongogara wani. Makamboona tichinzi tiri kurwara. Wangu. Muri vanhu here mimi. Maziko Gunvosta akaita sewe chikombera ndimi mucharwara here mimi. Kana iri typhoid ka ikangosebera padhuze newe kudai soka inotongodya easy yega ka yobva yarova yayo nende shure. Zvakangofanana zvimfana kule mani. Wakutoda kuganza zvisina kana basa iwewe. Wakutoita unge munhu akazvarirwa ku Australia ka. Iwe neni takakura tese kamuno muHarare. Enda namudhara wako kavanga vari kuGabulenda uko putseke mfana iwewe. Kombera, usataure zvisina musoro wanzwa. Remember kakuti kumagaba kwauri kushora ikoko ka ndoko kwakakurira mai vako iwewe. Saka chenjera kutuka amai. Anyway, handeka kwa mai kurungai tunoona kuti program yacho yakamira sei. Panapa hapana chandinombogarira inini. Mumba musina kana TV. Utori nebhebe rewe chikombera. Kule mani regedzai ndikulaine ibangaka. Ini ndinotonzi triple C Rastaman ende ndinotodiwa neruzhinji rweZimbabwe. Machande enyu amuri kutaura yakaya handisi kana kutombonakirwa nawo. Dai musiri sekuruka. Ndikadaenda kuudzai zvemasokisi akaboka maiziya. For your own information boss, I've been taking taekwondo lessons ku Australia uko. I will murder you mfana. Ndokuchikora. Aizvi, hausati waregedza pamuromo mfana kule mani. Okay, regedza tiite soka. Chirega ndivhite katobva tabuda takananga kwana mhomzi. But sichazina mhomzi ka haina kutombomira mushe mhomzi iri kurwara kule. Mawana, I'm stressed sha. I can't lose her. Ndo sisi vangu chete vasara ivavo. Beta hangu ka ndakauya ndine kamari kandinako. So I will make sure kuti varapwa ka. Then kana vapora ka, I will go back hangu to Sydney. Bundu? Une bundu rakawanda seko mfana kule mani? Mfana wako ndiani naye mwana wasitembeni? Kule mani. Ndati mune bundu rakawanda seko kule. I've got enough yekuti varapwe ka kusvika vaita ball. Izvi zviri kwezvi. Ndaona imwe mboko yafane mari ka Christmas takaenda. Kule mani chiregedza ikandivhite. Tobva tangobvisika katakananga kwana mai triple K. Bo. Koma bebe aufaka pa area panapa. Aripo here? Iwe. Ziva zvawafambira kuno ku Africa kunoko. Ngatingofambisei urongwa hwana mhomzi. Mabhebhi haapereka kana wakangobata inini cheteka wakatobata Harare yese Rastaman waiziya. These Africans. Haro. Moro isekuru. Makasimba chere. Tiri bwino chule iwe ulisei kwe ikoko. Ya ndizvozvo sekuru ndizvozvo. Muri muno muHarare rasekuru kana kuti muri kuri Rongo. Iwe usandivuza zisina basa wazizwa kachule iwe. Saka urikuti kana ndisiri muHarare namba zangu ziri kuita sei. Urikuziita popochana handi. Aiwe yapota ngenuka munaiwo kwawo kuita dzoma kudziwanza. Tata tikasezvo muri ozvikwambo peno network dzenyu dzinondoita muri kwese. Vanhu kumarawo hamurambiwe bakaimi. Iwe usade kundikwiza fologonya yangu panapa handiti wazizwa ka. Ndinokulowa nemheni yangu panapa ukaita 16 mapieces izozizi. Uri kumbodei chaizo. Asekuru hamisi makuzviwanza here mimi. Tetekere ndikunyepei manduwe. Ndiri muno muHarare ndabva kwamutokonyasi. Saka ndino muzukuru wangu asiri kuzwa musheba ndiwo andiri kunoona. Saka manje ndandiri kuda kuti muye mumurapewo mwana wanzvadzi yangu uyu angapfe. Asi Ingribet uyu. Ko uriko sawila wangu kubva warova kudai chule iwe. Ndiriyo asekuru. Hakundotsimbudzira kamunaitiriyo kwedu unorira pfenoko. Sorry mani sawila. Ndichauya ndomupolesa kamuzukuru wakoyo. Kana ndichinge ndapedza naye ka inini muri yako yese chabvuma kuti sekulu aiwa sekulu wahombe. Okay, ko business lako kale kurima madomasi nere kugadzira makofi nere kufamba ere naisawila. Ya, mapuna ari kuita pano bechi kutopinda market next week iyi. Asiro makofi niri idi gogogo. Wachafamba mazuva ano wazukuru wane handawa. Wanenge wakurapiwa opora. Aiwa sawila mazuva haafanane. Saka itaka zvauri kuita ikoko ndiuye inini. Plus ndiri kuoneswa kapamberi pake paine garwe riri kufamba. Plus ndiri kuoneswa nana sekuru panapa garwe ndiani.
ya ndokarume kacho ikako ndokari kumuroya handita sekuru reka ndimirire chikombera anditorepo ndakamira panapa ndiridombonoka punzumura mbichana kagawe nyongono yake. Aiwa kamuzukuru siya zvakadaro, iwewe enda chete kuvazukuru vako unovataurira. Kana wachinge wawataurira inini ndichauya ikoko ndozigadzirisa ka. Anditi paye ndakakuudza kuti mazuva ano ndakawedzera sereki. Makawedzereko nai manduwe? Ndakuita diversity muzukuru, ndakulombesa ka. Ende ndakuita tsika mutanda ndichibvisa kazikwambo zinenge zanetsa mumure vanhu chure iwe. Owo asekuru ndizvozvo. Saka njakufonerai mangwani moya mundibatsiro nomwana wanzvadzi yangu uyu. Makasimba here hama dzemukadzi. Aiwa maita basa nekuya panapa ka. Regai ndingoti bhagu nyaya yachona ka. Muri kuona mai kurungai vakagara apa havasi kunzwa zvakanaka vari kurwara. So apa panoda tongobvunza kwamuri kuti saka muchaita sei? Nai Daddy G, musadaro kani nai veduwe. Ndo mamuresero anoitwa vanhu herewayo. Aiwa kana adzimai ka. Tangu tikachiti bhagu ka bosi mba muno mutakawandisa ende muri kupisa. Naiwe. Sekuru baba oshomole makasimba here. Moro mzukuru, wakasimba chere mwana wanzvadzi yangu. Waikonomiriyo, uri kusimbiriwa nei chaizvo? Sekuru wakwamutoko, inzwaika, listen to me. Baba vakurungai, makangoshama kutaura one more word ka, ndiri kupara ngozi panapa. What kind of disrespect is this? Yeah? Munhu uyu ari kuda kurohwa uyu. Kubva kusvika kandaita panapa ka, haana kubvira kana andimhoresa. I tell you guys, munhu uyu kauyu ndiye ari kurwarisa sistera nekuvashungurudza. Aiwa, inzwa kamunzwa kakanati zvaro. Nyarara iwe, chicho unotaura. Amai wakurungai muzukuru wangu, uri kusimbiriwa nei chaizvo? Nau tingangoti miri yese iri kurwadza iyi sekuru. Apa kuchipatara ndatodischargwa. Vari kuti hapana problem yavari kuona. Ya ndizvozvo, kunenge kuri kuroiwa. Pano munhu ari kukuroyawo padhuze newe, anenge achida kutoita mari newe kuti uhware, uite kamugwandega nenge kakanda koko akadhiye uye achitoita mari. Wapaona manje? Kuti kudare here nai sekuru. Handitomboziva wenyu. Ipapa makusiye ndasiwa ndakarara panze apo. Time dzandabva kuhospital. Uyu muzukuru wenyu CK anga achitoita hake nyaya kurodhuku. Achindisiya ndichitsikwa nembudzi panapa. Ai, mano mbudzi muharare munomu? Momsi, koseko maakudhipisa. Niyo yakutsika iyi ndo yamakutoti mbudzi here? Saka uri kuti ndiri kunyepa here nai chikombera mwanangu? Ini ndichafa nostreswa zukuru wangu. Ndindega ndasara ndikurarama mumhuri mana amai wenyu, asi ndiri kuona kuti madzonzoni egega ndiyo ari kugara achingotera mumhuri. Kwai chaizvo chichi kumbonetsa. Musazvidye mwoyo kana isekuru. Zvinhu zvakadai soizvi guys zvinowanikwa mukurarama. Tikangosimba nekunamata cheteka tichiita ndaza yedu haiwa vanopora sisi maikurunga yavo. Ya, ndinoita zvakanaka sekuru. Maita basa stereki nekuuya kwenyu. Zvinofadzawo so kuti usinganzwe mushe amai vako vari padhuze. It's so comforting. But imi madhara imimi mbonyatsondudzai Kulemani naKulemani vaKulemani. Sei makada kuenzana pazera wagwani chii chakaitika ipapo? Imimi Kulemani vaKulemani mutori mudiki pana muchembere wangu dhile. Kombera, panapa ka tiri kutaura zvinhu zvine musoro wanzwa. Imbomira zvako zvembanje izvi. Aiwa mureke. Muzukuru wangu. Triple C, chikombera chombanje. Tetekera ndikunyepe. Yesaya Kulemani vaKulemani. Right. Ina bambo wangu enobarika. Vanhu kwamutoko vazhinji panguva ivayo nokwamarangi. Saka bambo wangu eno wakadzi wairi. Amai wana Sibhineja wana Stembeni. Ndowayo mukadzi mukuru. Amai wangu inini wakatozororiwa bambo wangu watozvarawo naStembeni kare. Kwakuita mukadzi wechipiri wapona manje. Abambo wangu wakatopfa ndichiri kadiki. Tichikura naSibhineja taitanga ninge mukoma nemunin'ina. Tatiri bodo nyanyosiyana aba. Wapaona manje. Ya, ndaidhabhura manje. Right, mese kamaungana. Saka regedzai tifambire nyaya dzacho katakaenda. Iwewo uri mwana panapa endeka hauna kana nyaya hwani yaunofambisa wanzwaka. What is wrong with this ritufera? Iwewe futi uri mukwasha. Chikombera, taura zvawanga uchida kutaura muzukuru. Ya, mese mauya ka. Sekuru Rege muripo, sekuru baba waBridge Maya muripo, sekuru vekwamutoko muripo. Maapanapa kangatifambire mberi. Naudze logistic once. Mese muri kuzviziya kuti mhomuzi vari kurwara. Saka mari dzandaivatengera mabhanana ka nemaorenji dzese giri kunoko hatina kana zuva rese panapa maiziya. Iwe chiiko iwewe? Okay, I will give you 200 US panapa. Now one serious notika wakaita basa chikumbera wakafona ndokukura ikoko. Ya, akatarodza kuti chi mukomana mombe kwete zvako zvokuenda round uchibira vanhu huku dzavo. How can you steal people frog? Yeah? Haidi gogogo zvopano chere. Tetekerewa zukuru ndiri kuti mudai so. Muzukuru azosimuka akatidaidzai Mwari vari kuda Gloria timire nemuprofita ane mweya unorira
kuda Gloria